Shika. Kuita kunge waitwa direction chiri kuitika. Taona mwana Chiko. Baba. Aiwa, akona kupedza nguwa yangu ka. Uruwa wasvika ndichiverenga newspaper rangu. Ndombonzwa kuti ivo vamugabe vari kutaura nezveiko. Baba ndine nhumbu. Wati kudini? Tarira zvandiri ini baba vako. Mabhuruku akabvaruka zvese hazvina kana kumira mushe kwandiri. Wondingira dambudziko rakadai futi. Aiwa mwana wangu asviti pano kwete ini ndaramba. Dzokera kwakazvipuwa. Dzokera andina kana basa nazvo, dzokera kwakazvipuwa. Sumuka. Sumuka ufambe udzokere kwakazvipuwa. Sumuka. Andina vana iwe. Uruda kuti ndikurove nechamburera chako chechitika muyo. Ibva sumuka mhani we. Sumuka wende. Sumuka wende. Munhu wachaenda kupiwa. Apa ndiyega wangu mwana. Zaire gondo. Taura kanyaya tukatinze kanyazosvika padhuze ndinyazonzora. Kana pere kati kupindaomba. Kumba tichapinda necheko nyaya dzinoda panze chama ingada kunze. Utauraomba chamwari zvinonzwika mara ino yakakosha. Kuma zongo nyaya isinokosha. Usadaro. Nyazonzora. Kuti pasawo. Zvakazoita. Zvakaite. Iwe. Ndine nhumbu. Unogadzira social distance bana. Kuti iwe ndine nhumbu Pascal. Waisi yangu. Pascal ndakarara nani? Ndingaziye ndofuna chidzama. Ndingana ndaraunda ndike ndine mufeso wangu ndinomuudza zvangu ndine nhumbu. Saka zvikusekesa izvozvo. Pane Pascal kucha nhumbu yako. Iwe aundigiri nhumbu dzamwana kana ndiziye zvakuita. Pascal ni nhumbu yako. Inini? Nhumbu. Inini? Sora ndiye kana waramba nhumbu yako. Muridzi wenhumbu. Andiwe muridzi wayo. Wanzo uno ndoneka zvayo. Asika murani meso ndodarana newe ndokana nendiani. Iwe vanoziya ndivavo chamari pazvete zvenhumbu chamari zvautaure zvautoda kutoita confusion kana wada kudzisa confusion wayangizvifarira wada kutokanganisira wada ndiende kupiwo wabva ndadzingwa kumba kuno ndiende kupinda ndike dzokera kwadzingwa iko saka wada kutondorera nhumbu yako aiwa zvinenge enda hamba hatisomboda zvina basa naye mana unenge wamitiswa ntonto wako kuda utanga uda kutinetsa panapa sadzoke futi